Sorry, ma'am. Sorry, Dad. The only item 4. Case number 165 of 26. In now, yakamangaro na Bernard Mishi. Achimangarira Dennis Warirai. Iri now young Pukure Mangwari village report. Iri land dispute. Sanzwanana now Yemunda. Don't know when I am done. Ndichakumbira mumangari Bernard Mishi sunzero korweruchi tedzera zvandakutaura mashure. Ini Bernard Mishi ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise roko pasi. Ndochuya kuna akamhangarirwa Dennis Warirai kusimudza ruoko rwerudyi tedzera zvandakutaura. Ini Dennis Warirai. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wedu. Chise roko pasi. Bernard Mishi. Ndakumbirawo mumhan'ari Bernard Mishi uziviso dare muchidimbo wakagara pasi zvasakisa kuti mumhan'arire Dennis Warirai. Ndiyona yangu ndakaona kuti Dennis Warirai akuisa fence panzvimbo yangu pamunda wambagadi. Kuti Dennis Warirai amakongomona akuisa fence. Sina kuuya. Akatoisa fence. Achifenza garden rako. Zvakaitika rini? Kamuna na 26. Muna April gore rino? Garden rakakura sei? Odangara kusvika acre. Rakapfuura acre. Saka akanotora piece yekumusoro not 40 meters by 40 by 40. Akatotora. Mune ukama here na Warirai? Nditomuzivi. Hautomuzivi? Ndakatanga kumuziva pakubva ndakamuona pacho. Haasi mugari wemuvillage man? Haasi mugari wemudongo. Dennis Warirai kupiwa mhosva yekungonofedza nzvimbo yavari yaBernard Mishi. Pamusoro yedare. Inini ndakafenza nzvimbo iyi mushure mekunge inini ndakapiwa nzvimbo iyi naSabhuku 2023. Takapiwa tiri 9. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti patakapiwa inini ndakabva ndamboenda kumasvingo ndichibva kubasa kwangu pandiri paDomboshava pandaenda kumasvingo. Saka zvakaitika ndezvokuti ndichizobvako ndakabva ndazouya ndokubva ndaisa fence. Saka ndaisa mapoe fence ndakazofonera Sabhuku ndichivati handaisa mapoes efence. Vati ndikati izvezvi ndadi asi ndaunzawo ndoda kuunzawo zvitina kuti ndivake. Ndobva vati pachivanhu chedu hazviiti kuti muvake izvezvi maererano nokuti hatisati tazivisa kwachief kuti tinofanira kutanga maita kuti wazikanwa then wozovaka. Saka izvezvi chimbomira. Saka zvadaro uyu Mishi akazoenda kwaHeadman. Aenda kwaHeadman ndobva anotaura nyaya iyi ndobva Headman ndobva wafonera Sabhuku
vataurirana vakanzi ini chidi nyaya vakanzi taurira naye pachenyu, ndobva nyaya yavo yandobva yataurwa. Saka nyaya yataurwa pakasvika pakuti panyorerwana, ndobva Bernard Mishi abvuma kuti nzvimbo iyi inini haisiri yangu, yakafenzewa apa. Ndobva aratidzwa muganhu wake, vakanga varipo masabhuku akanga aripo tube 3 or 4 vakanga varipo nevamwe vakanga varipo mawitness, vakatonyorwa maminutes vakasainiwa vachitenda kuti nzvimbo haisiri yangu. Ndinotipa kwandopandagumira. Iwe Dennis Warirai wakakurira? Inini ndakakurira kumusha, ndingati ndakakurira kuGokwe. Ndichizouya kubasa ndinosevenzera paAufida Barracks padombo Shava. Saka ndakaroora mudzimai wangu, hama yaSabhuku mungwariri, muzukuru waSabhuku mungwariri. Saka zvakaitika ndezvekuti takazongoti chirega ndingotiwo sezvo ndakaroora mudzimai, chirega ndingowanawo pokungogarawo sezvo ndichitiwo ndikadai ndopindawo kubasa, ndouyawo ndichikwanisa kuti ndiwanewo nzvimbo yekundoya ndichigarawo pamba padhuze. Ndo zvakaita kuti ndiwane stand ndipuwe naSabhuku, ndipuwe stand naSabhuku. Saka Sabhuku wakakupa nzvimbo yevaripo? Varipo. Shoko rikubuda richiti garden, mungavaka mugadheni? Ipapo zviri kunzi zvakaitika ndezvekuti vakanga vaine magadheni, sekutaura kwataita pakutanga kuti vakanga vaine magadheni avo. Saka zvavakaita ivo akazoextenda achirima achidarika pamuganhu paya pemagadheni, ndobva achizotema achikwidza kumusoro kwakanga kusiri kwake, kwaakatenda kuti hakusiri kwangu, ndokwaakawedzera kutema achienda kumusoro. Vandare, kana mune zvimwe zvamungada kuziva makasununguka kunge muchibvunza. Mungwariri ndizvo muri kuti makapuhwa naSabhuku, makatengeserwa here kana kuti makangopuhwa kunochekerwa? Ndakachekerwa sezvo ndichiva kuti vakandipawo nenyaya yekuti inini ndakaroora muzukuru waSabhuku. Saka ndobva ndatopawo chikumbiro kuti sezvo ndazana chikumbirawo kuti mundipewo pokugara ndichishandirawo padhuzewo ndichiuya ndakachekerwa. Maita yanyu saka naso mukunzwa kuti pamakachekerwa ndepaBernard Mishi, ndicharo kuti ndepani ndepake. Azisati aenda ipapo ndafanira kuti mataura kubasa kwenyu muri mushandi wehurumende. Pane mutemo unotedzwa kana munhu ada kupiwa munda. Handidze wakatonyorwa pasi nehurumende wakagazetwa. Ndokujekesa kuti mutemo munyika medu munhu ane kodzero yokugara kwese kwaanoda. Handiti usiri squad. Kwese kwawagara une kodzero yokugara kupi? Asi kune nzira inofanira kuita sei? Inofanira kutedzwa yakanyorwa pasi. Kana nzira iyoyo isatedzwa unonzwa unogara zvakaita sei? Unogara zvakanaka. Handiti? So pamakaita inyu naSabhuku imimi hamunopedza process iyi. Vaifanira kupa pogara ipapo pozikanwa nemusha, pove nemaminutes nematenancy register, zvoenda kuna headman, zvoenda kuna mambo, zvoenda kukanzuru, zvozosvika kuti chitupa chenyu nazvamuita kuGokwe. Handiti? Chochinjwa kunzi Gokwe chonzi Goromodza. Kunzi maogara papi? Maogara ipapo. So kana process yasatedzwa zvina kuitwa zviri pamutemo. Usati ambosvika kutarisa kuti gadheni nderamishi here kana ndeharisi. Chingotarisa pamugere papi? Pamugere ipapo. Saka musha munyepa here? Muchokani. Dari mumwe Sabhuku ari muno? Nyepa here zvandinotaura izvi? Tisati ambonaonetsana kuti nzvimbo ndeyaMishi here kana kuti ndepani, mapirwo acho amangoitwa chi? Hapana kutedzwa nzira.
ipapo handisi kupokana nazvo sekutaura kwandareva ndichiti vanga zvazvitori muprocess yekuti zviitwe izvozvo kuti ndokutaura kwavakaita vakati achimwa tichimbomira kuti kuvaka kuitira kuti tichange taita kuti iwewe utange wazikanwa. Saka inini handina kutovaka. Saka pavaitimira kutanga kuvaka vaitotaura mutemo zvakataura izvo ndozvotanga zvatoitwa izvozvo handiti pasakana bango raichererwa pasakana chitina chaiswa pasakana muto wadyarwa pano papo pasaka muto wadyarwa papo so pamasabhuku masamusha paya kuti mbomira uvaka imbomira kuita sei handiti vaitoziva zvavakutaura vaitoziva mutemo wandi kuita sei wandi kutaura vati wakuzeza fenzi vawaita manje handiti vamhanya ndizokauya kudai ndavakateerana samusha usina chawakaita ipapo vakumbira chindiitirai process yangu dai ndatisina dai pana Funga yatiri kutaura nezvayo inhau yatiri kungoona mumanewspaper musocial media minister vachitaura nezvayo vachitaura nenhau yemasubstitutes zvokuti dare tingazogara hedu mumashure asi tisati tatombogara pasi iwe muridzi wenyaya unenge watoone mhinduro yako nekuti zvandakaita apa izvi zviri pamutemo here kana kuti kwete matsanangurirwa zvizere zvinofanira kuitwa zvinozivikanwa nemasabhuku acho. Sabhuku haana simba rekupa munhu nzvimbo ari wega, mugari wemumusha haana simba rekupa munhu nzvimbo ari wega. Kutoti upiwe nzvimbo zviri pamutemo unofanira kubata bepa rikutaura nezvenzvimbo yacho richitokupa maboundaries. Bepa iro rinongobva kuofisi imwe chete yelocal government inova ofisi yeGoromonzi RDC. Iprocess inotangira kuna sabhuku yozodzoka futi kuna sabhuku, nokuti kana Goromonzi vapedza kuita basa rese sabhuku anotanga kuita meeting yake tobva tokwira nayo kusvikira inosvika kuGoromonzi. Yabva kuGoromonzi wapiwa pemiti uchadzoka nepemiti iyoyo kuna sabhuku. Sabhuku nhau yangu yapera ndauda kuenda panzvimbo. Sabhuku obva aunganidza futi musha wobva wachiziviswa uchibva waratidzwa mberi. Kana zvadaro hapasisina anochema, hapasina ane dambudziko. Asi kana process iyoyo isina kuitwa zvoreva kuti hapana kana bango kana waya inofanira kuitwa panzvimbo ipapo. Hapana chinofanira kuitwa ipapo nekuti kutongotanga kuchiita ratobongozozo. Nyangwe minista chaivo kuri kuvanzwa vachitaura vachiti izviregerai izvi. Saka zviri kwauri nasabhuku wako kuti muzadzikise zvandataura nezvamaziviswa pano kuti zvotanga zvaitwa wobata bepa rako riri kutaura kuti nzvimbo yangu yandapiwa zviri pamutemo ndeiyi. Kana wanayo sabhuku wounganidza vagari vemumusha woudza vagari vemumusha kuti taane muenzi watapiwa pano kuti tigare naye anonzi Dennis Warirai. Ende kana zvadaro zvoreva kuti mugari wemumusha hapasina ane simba rekukuendesa kudai nekuti bepa raunenge wabata chatochitupa chekuti wamugari wemumusha mamungwarire zviri pamutemo. Saka ngatange taita izvozvo pasina chati chaitwa. Zvoreva kuti pari zvino waya yakaiswa inofanira kubva. Taurai tinzwa. Pamusoro mukuru muri ra2023 ndopatakapa vana vari 10. Tapa vana vari 10 mambo uchidziva mambo chinamura vaizviziva. Takaunza mapapers nemazita avo kwavari. Taita process iyoyo. Tikagara pasi nekomiti tikavapa nzvimbo iyi tikaunza mazita kuna mambo chidziva. Mambo chidziva vakati aiwa hapana chakaipa nzvimbo iyi vanoiziva. Takazoidamburana namunetsi bose takaita conflict. Igore ripi ramakaita izvi? From 2018. But the process yandataura yasvika pakuti muzosvika pakuva nepemiti wainzwa. Ndainzwisa ndikuda kuti ndichingoti tangira tiri process paari kutaura kuti handiri process yekuda kudzoka kuno tandakuda kuti futi kwamuri kuti process yedu yakaperera pana mambo pamazita atakanga taunza ini mochitangira chi paitwa mhosva wapaona ndipapi ndapanzwisisa ndipapi paakaisa mapozi ndo paakatangira ini ndakatomuti kana wako nyaya iwe uchirega kuda kunatsurudza nyaya iyoyo kuti nyaya igamuchirike nekuti kuita kwako iwe wada kubhabhadzira uyu kuti muti zvawaita zvakanaka. Iwewe mira nemusha uchiteedzera mutemo. Iwewe rako basa nderekuita musangano wemusha wobva wamupa maminutes ake. Handiti womusanangurira kumwe kwese kwekuenda
kana apedza kuita zvese ozodzoka kwauri kekupedzisira iwe wochiunganidza musha uye abata pemiti yake. Chokwadi ichocho mambo, ndakatomudaro mukomana. Kuramba ndepekuti matauriro ako iweyo ndeyekubhabhadzira Dennis. Ndakatomuti wangu wasifana kuisa mapozi, ndakatomutaurira. Nyaya yauya mudare nhasika chichemo chewaya yaiswa pamunda uri kunzi naBernard ndewangu. Nyaya yekuti nzvimbo iyi ndeyani mumusha ndeyako iwewe mungwariri ndiwo unozoziva nevagari vemusha mako kuti muridzi. Asi chichemo chauya pamberi pedare chekuti Dennis aisa waya mumusha zviri kunze kwemutemo ichocho tachitaura. Tikabva tati waya iyi ngaibve mutemo utange wateerwa. Kana mutemo wateerwa pane bepa raakutaura kuti Dennis amugari wemumusha menyu wochizodedza mugari wemumusha including Bernard wacho. Then from there hapasina achaita chichemo nekuti zvavajekerera ende hurumende yazvigamuchira. Asi kana zvisina kuitwa usanyeperere Dennis uchimubhabhadzira kuti mapepa takaita ari mumaoko amambo. Mambo havana authority inodarika process. Iprocess inopfuura nepana mambo. Ya, ndo isusu vakati tichazopai tsamba yekuti vaproceed ndokumunzi. Ndo pazvakangoita ndakamunyira tsamba. Sanoka mambo atopedza handiti hapana chavarambidza. Havana kuti ngaaite sei vangoti tedzerai ichi zvamuri kuti maitombomuudza kuti mbomira titepedze process takangoita se so ndo matsoko asimbidzirwa namambo. Ndati mutemo zvawakanakira unoti garai pasi nemusha wese muwirirana kuti topa Dennis apa handiti kurava nyaya yekuti ndepani madispute aya hamba atopera papi kana achiti ndepanguu pasiri pake mushatabva muti iwe hapasi pakumamindes ove pakaitwa se akasainwa kurava zvamamuitaura nini kuti makamuadvise izvo ndozvamuto hapano namambo. Takatogara pasi nemusha iye tikatomudana hana kukwanisa kuuya. Taurai tinzwa mai. Mai wakuseri kwako. Zviri kutaurwa kuti takagara pasi izvi hazvina kuitika. Asi pakazonzi naHeadman vachitipa masabhuku endai munogadzirisa. Vakatora kunetsa sabhuku akabva taura kuti muganhu wangu uyu Bernard hapana kuenda. Pambenge payerwa 8 meters dzichipinda makafenza uyu patseke tudzo. Zviri kutaurika izvi changamiro hazvisiri izvo. Pozogarwa pasi seipo ipo pakamborambwa kunzi Bernard kwese kwakusi kwako ndekwangu nasabhuku. Kungwara kwacho regai kubudiswe pachena nemutemo. Dare ratonga kuti waya iyoyo ngaibviswa. Kana nzvimbo iri yaBernard musha uchiziva kuti nzvimbo ndeyaBernard, Bernard ngaashandise nzvimbo yake. Kana pachinge paine gakava rekuti nzvimbo haisi yaBernard yanhau yemusha yakuda kutongwawo payo yega yekuti musha wakuda kuti uchigara pasina mambo naHeadman kuti tizive kuti panapa ndepani. Asi nyaya yekuti titi Dennis auye kuzoisa waya iyoyo ndo yandati kwete handizvo. Waya iyoyo ngaibve. Waya iyoyo ngaibve ipapo. Mutemo wotevedzerwa. Toona kuti kana zvabudirira zvoti makorokoto zvinenge zvabudirira hatikwanise kuzozvipikisa. Mune zvimwe zvokutaura taurai tinzwa. Bernard ari kumiririra amai vake. Baba vakashaya. Amai vake avo ndofunga zvandakutauraka zviri pachena izvo. Kuti changamire mugare makaziva kuti Bernard ari kumiririra amai vake. Ndo varidzi vegadheni. Regai ndipedze ndichiti waya inobviswa rini? Waya ngatiti ndichaita ofo musi weMonday chipiri waya inobviswa. Mungwariri une chekutaura here? Ya, chekutaura ndinacho mukuru vanhu. Kutaura kwangu kuri kuti garden iri rine paraigumira. Chikumbiro changu chiri kuti iye ngaatange paigumira garden rake patinoziva tese.
panozivikanwa nevillage necommittee nzvimbo Ani manjava. Bernard kana nzvimbo Yo ausondoda todenha mambo here. kwete changa Ausondoda todenha mambo. Mambo wataura wani kuti ndai munogara nemusha yemabhodhari munoita nemisha kana ine masabhuku emavhileji akasiyana mogara pasi moita mugani pane maminitsi atoripo akaitwa ndozvanze nemunoita kana pane makakatano waitanzi makati zvoni ndekwangu nechi musarwezani mogara pasi motaura maminitsi acho aripo ndatisakaoda kuti mambo vazoti vakueko kwakugadzirisa iye aya toda kuti vatambidze maminitsi acho zvanze ndai munoita zvinhu chaizvo kwete zvekuklema kuti ndekwangu aiwo maminitsi akaitwa nemasabhuku sabhuku mazvi sabhuku ndonyaya ndiri kutonga pana bhere nyaya yokutaura ndiyo imwe chete aiwazve mhangana nyaya ndiani ndiBernard achimhangana nyaya yekuti Dennis Warira yakaisa waya pa asi ndo nyaya yatatonga saka yako iya wauda kuisa yaipi iwo wada kutongwarira mambo kuendera mambo kumberi kaiwo kwete changu handizvo nyaya yatatonga pana pa nyaya yamhangarwa naBernard ichinzi nzvimbo yangu yatorwa naDennis yandati Dennis abvise waya yake musi wa23 June ndizvo tobva tapedza ipapo Bernard ochitora nzvimbo yake yaari kuti ndeyake kana iwewe sabhuku nemusha muchiti nzvimbo haisi yaBernard rarimwe dare rarimwe dare zvorova kuti maafanira kuchigara pasi muchigadzisa nyaya yaBernard kuti nzvimbo ndeyaBernard namai vako here kana kuti kwete kana imimi matsikirira Bernard namai vake vaita chichemo vanodzoka futi kuna mambo kuti sabhuku akunditorera nzvimbo yangu inova yaimwe nyaya asi nyaya yavo yamudare tataura nezvayo tapedza musi wa23 June waya inobviswa ndizvozvo iwe 23 June waya ngaibvi kana musi wa24 waya isina kubviswa unozivisa dare ramambo mazviti